Ini ndonzi Tabeth Mumvuri, ndinogara village raKwaZulu. Dambudziko ranga ndinaro ranga riri rekuzvikudza. Ndanga ndisingape respect murume kana kugutsikana akati haana mari, asi chandaikudza ihasha. Kana zvokuti mumba nditange kunzi mamuka sei kana asina kunditanga ini ndaida. Saka zvakazoitika ndezvokuti ndakagara ndiri stubborn kwenguva hombe. Saka ndobva pazoya program yesasa iweyi. Ndobva watanga kutidzidzisa, saka ndakatanga kuona kuti inini ndiri wrong, ndofanira kupa respect murume wangu. Nyangwe mari inoshayika, asi rudo rwakavepo, rumwe runozounza mari makomborero, rimwe nhamo munoita yekuda nekuti munenge musingawirirani. Saka ndakatanga kukurudzira, ndadzidziswa ndokukurudzirawo vana vadiki vamwe vakaita musha vachiri vadiki. Ndokubva taungana ndokuvadzidzisawo chandikanzwa kunzi zvatikambotrainwa zvemukando. Ndobva tatanga kamukando kedu kari ke50 cents. Kaita ke50 cents kako taiti takakanda topowo mumwe woenda unohodha madomasi. Todzokera paanodzosera mari iye ine 10%, tobva tapowo mumwe. Kusvika takasumudzana tese, ndokubva tadzidza manje kuziva kutsvaga mari burikidza nemusasa, zvokuti kupopotedzana mudzimba kwakushoma. Kana kushungurudza vana kwekuti mwana akati kuchikoro kwanzi kurudiwa chakati, ndakugona kutorawo mari yangu yandinenge ndashanda iyeye ndopowo mwana wangu. Kusvika yezvinezvi misasa yakatidzidzisa zvakanaka, takugona kusheya nevana vedu, tichigonawo kuyamura vana vedu uye tichisimudzirawo dzimba dzedu. Ndanga ndichingozvikudza zvezvo zvokuti murume anofanira kundipa mari, anofanira kundichengeta, handifaniri kuwana chandinoita, iye ndiye anofanira kundichengeta nokuti ndiye akandiroora. Yezvinezvi kuramba muchisangana nevamwe nesasa muchisangana nevamwe muchiudzana, zvimwe zvinhu zvaane chenji. Nyaya dzekutora zvinodhaka dzakamira sei muno, uye zvoti imi munotora, maimbotorawo here? Ndagara ndakangokura ndiri mupostori, kana murume wacho mupostori. Saka otherwise pamudhera kwangu rokuti akangonyarara, wakangotaura anongokutarisa obva anyarara. Zvimwe pamwe ndozvanda neudiki uye ndairamba ndichibva ndati ndomudherera chito.